wakati wali mzukuru azindi raita mero kumba kulisei ngumba zuverimba mangweno azi muri kulalama zvakanaka ere isikunya sikurarama zvakanaka tanguranyi kuchita ngati muranda sipanga kubata moto wega asi kuita semuranda kufamba wega uningwa kunzvengwa kuti ganibvunoona ndingabasikwa sei ndakakhala ndikuyang'ana nzukolo aenda kani kutarisa mzukuru mumuima mukhala imwepo palibe kumverana kuchitika pamwepo mumushanga munogara imimi hapana kuirirana kuliko kukuiti kubada umechitwa yopo ndikukhala ndikupeza yopo ndomamuna ngayopo aiva kuberekwa kwamakaita ndikuona iwewe ndiwe murume cheteke khala ungachitwa ichita ngati pai ai ndo wasara kuita sababa ichokwada seku padafereseri pai wako iyopo ndikukhala ndikupeza palibe kumverana bwinobwino kuti achitika pamwepo anzi pakafa baba wako iwe ndikuona hapana kuirirana zvakanaka zvakaitika kapo ichokwada ate kumalizira zvintu zvensene ng'ombe zensene kutengedwa kumuyi kwa mama wako ai kupesera ng'ombe dzacho dzese kutorwa zvese kumba kwamai wako iwe zvakasiyana pai wako zvakasiyiwa na baba vako ichokwada seku yang'ana tsopanopa mphepo imwe ire yakhala yakubwerera mama wako tsopanopa akusokonekasekana kutenda achitarisa mhepo iye nhasuno yakudzokera kuna mai vako vakutambudzika nourwere ichokwada seku ate iwepo ukafunikana tupasiriwe ndodo iwepo udakana ndodo kuti ungakhala undipasire ndodo ikeka zvintu zvensene makhala matenga hanziwo wakada kuwa tsvimbo ukaramba kuti aiwa mude kundipa tsvimbo yega yega zvinhu zvese makatora ichokwada seku tsvimbo dzachindakadziramba ikanyimbo vana vangwe ndangazvizimagarika vana vangwe hanzi Kennedy ndiani mumwimwani mwepo kuti mukhala muzvikonzesa nzukuru muzvikona lini pamwepo mufunikati mbweri mwensene ndikutendezeni kakozi hanzi musha menyu kuti uzvikwanise mzukuru wega ukwanise zvinoda kuti mese muuye mese muri menyu mubatsire pamwe chete si pana chizimu pomwe chandikukhala ndikupeza chiri kuna iwepo hanzi pane mudzimu futi wandiri kuona uri kwauri iwewe mvumbi mbani hanzi mvumbi ndiani ndasekuru akabereka baba pana mzimu wandikukhala ndikupeza ukupatirira pana iwepo hanzi pane mudzimu wandiri kuona mudzimu uda kubatirira pauri iwewe so pamwepo pachikuponyekera chintu chibozi nzukuru hanzi papa chikukanganisika chinhu chimwe chete mzukuru ndakakhala mbuto yamukukhala imwepo nawe mbuto ikakhala mvumbi kalekale hanzi apa nzvimbo yamukugara pane zvino haisi nzvimbo yaigara mvumbi kale kale akakhala mbuto ikarelevedwa tikasai hanzi aigara nzvimbo inonzi Kazai ichokwada seku ndimwetione handizvozvo here kuti kwete aiwa ichokwada zvakakhala zvakunama revati ndimwetu zvakunama nambodondotavira hanzi kana zviri zvekunyepa unotaura kuti ava sekunde zvekunyepa usangodaira chete aiwa zvekutaura nasekuru ndizvo zvichaita pamuyi pamwepo padachoka pamwepo tsopanopa vantu azenja akufunikana kuti akukumbuka tapabwerere kuti apabwerere akubwera palibe muntu akubwerera pamwepo muntu akundokumbuka pasi ndofuna tibwerere kumatungo kwathu kumanguri hanzi pamusha pacho pane vakutofunga kuti abva tida kudzokera asi ari kudzokera wacho kunogara ikoko hapana ichokwada pamuyi pamwepo nambori kuti mubwerera dzukuru palibe kukonzerwa hanzi pamusha ipapa mufanira kuti mupadzokere pasina kugadzirwa ukamarawana mukuzinda zvakanaka iko zvinhu zvaseku sipana mphepo pomwe ndikupeza ya nyabasa adatengedwa na mvumbi umwe nyabasa umwe adapata chito kobiri alibe kupasiriwa kujerewa pomwe kobiri yache adabwera nayo na njinga pomwe yadatengerwa njinga pomwe yadakhala yachitira ngati kasereriso pomwepo hanzi ndikana mvumbi ane mushandi wakatora amushandisa mushandi uyu akamujira mari yake yanga nayo kana peja yanga asingamupe akamutolera futi bhasikoro rake saka nhasuno akuita ngemhepo akazvaisa kakutendera mukati memusha nyaya yatikangokura tichingonzwawo
batu vano vakuru vachitaura sekudaro. Ndakakhala ndikulera pamwepo anapoti kuti kuyambira pana iwepo kuti kubwerapo chizimu pana iwepo Emmanuel mbani. Anzi nawe chidzimu akusukutaura kuti anzi kutangira pauli wewe anonzi Emmanuel ndiani? Angari mukoma wangu akashaya. Ataperesere? Anzi akafa? Akana chizimbo? Anzi chimdzimu futika? Angana mzimu waipotera paari. Yang'ana zvimwebzo zvikapitirana one si ndikakhala ndikupeza pamwepa pakuyamba nhumba akadamenyerewa pakumalizira alibe kudzamenyerewa nhumba pomwe thangulaini. Anzi pakutanga akalidzirwa ngoma popesira anazolidzirwa ngoma sei? Ya ichokwadi papo. Nkhani yakula kuti mwe mbava maningi. Anzi inayo kutaura kuti nokuti imba angali mbava stereki mbava. Ya pakutanga vakambomubikira doro saka vakazosiya kubika doro ana baba nokuti aita zvokuba saka vaita ndingambobikira doro aita ane sharo kuba ichokwada kuba khaba chadidi kutapite ngadeya akapita lini. Anzi kuba yangachiba zvechokwadi asi kuti apinde mujeri akasingapindi. Ichokwadi asiku aitotika na akasungiwa aitodzoka kumba usiku aitobva muchitokisi oyazoja sadza odzokera futimo chikamuchitisa chimwecho chimphepo chimwecho sina mbodi mphepo yabwino chimphepo chimwecho ndicho chikamuchitisa kuti achite mirandu ndicho chikamuchosesa pomwe kuti vanthu anangu akhalamba kukwatamo tapeze kuti muyo muna mphepo yakepa. Anzi chimhepo chocho ndo chaimukonzeresa kuti akwanise achiwanika achibuda mlengimu nekuzodzoka futi kuita kuti imini yawe hama muone kuti nengi mushameni mune mhepo dzirimo. chokwada asiku ikanyimbo ndoro alma mutanyala nawo wana venyu walumandu mutanyala nawo wana venyu wana venyu mutanyala nawo wana venyu walumandu mutanyala nawo wana venyu wana venyu mutanyala nawo wana venyu walumandu mutanyala nawo wana venyu wana venyu mutanyala nawo wana venyu walumandu. Iwe mzukuru wandikupeza Sefu Momba. anzi wandirikuona Sefu Momba ndiani? mundingina wako Atambachita nsala? Anzi akambola sikapumba yamupenga. chokwadi Chabwino nzukuru. Anzi zvakanaka mzukuru. Ataperesere? Anzi akafa. akashaya Ndikutipeza pamwepa nawe umwe basi Andikuzviona asi yeyo chete. pana nangu pomwe andikupeza na nkhani yautenda imwe yakuchita nsala imwe nzukuru. Anzi pane vamwe vandirikuona futi vane nhau iyo yekupenga kurasika njere futi. chokwada asiku Kamba chimera watu femini mbani. Ana dedza usemi ndiani? mwana wa mukoma wangu wakashaya Akuchita nsala pomwe. Anzi arikupenga zvekare. ya mutorwari Nzukuru. Anzi muzukuru. Nkhani mwe mukhala mkuimaliza lini mwe. Anzi nawo iyo ndikuona mukwacho amupeza. Mukhala kukumbuka mweka mweka. Anzi zvinoda tufunge mega mega. Zinthu mwedzo dzilibe kuyambira pamwepa kati mwedzo. Nokuti izvi zvinotangira ipapa izvi. Ate anokotilia wensenewa adambochitambo pomwe nsala pamwepa. Anzi kana vesana otiriya vakatombopenga futi. chokwada asiku mwana wa baba bamnini mundingina wa baba musikana akambopenga futi asiku zvino zvaaraiti zvake Anadzina tuzisekere mbani. Anzi anesa kuti sekere ndiani? Anadzina tuzisekere mbani. Anesa kuti sekere ndiani? iye hanzvadzi yangu yakashaya futi mwana wa baba mukuru Wezimani mbani. Anzi Wisman ndiani? wismoti iye hanzvadzi mukoma wangu iye hanzvadzi yaiye ukimba kwa baba mukuru Ataperesere diari basi. Anzi vakafa zuva rimwe chete? vakafa musi umwe chete vakatakurwa nemotikari vese vachienda kukaranda vachivhara vese saka kangosvika ndobvatoshaya mwe akashaya kuma6 mwe abvashaya kuma8 dzimanhema Nkhani yako nkhala kumbisa tsitsi nzukuru. Anzi nyaya yako inonzwisa tsitsi mzukuru. Pamwepo bozi vana kubatwa nemunthu mbozi kuferesere dia bozi zvingachite zvimwe. Anzi pamusha mwe chete vana kuberekwa nemunhu mwe chete kofa zuva rimwe chete zvingaite here izvozvo? Zvambo kale mwepo. Anzi makambozvionawo kare here izvozvo? zvakatotinetsawo
kuti ndachito anoadika Vana vangu oye, vanopera rumwe rumwe oye. Vana vangu oye, vanopera rumwe rumwe oye. Vana vangu oye, vanopera rumwe rumwe oye. Vana vangu oye, vanopera rumwe rumwe. Makala kupesa pamwe payo kuramba kula galimoto zinkhala kufika ate zitatu pamwe. Anzi ndakazviona nyine wakabotenga mota kaiwe mota idzi dzosvika 3 mota. ya itokwati ndakatenga nemari yangu dzinosvika 3 kuzita imwe ndanga musiwa unaba munini wangu yechifu asi ndakatenga nemari yangu ine 3 Zinsene zidakhala zomwaramara. Anzi dzese dzakaparara. vaparara hapana kana chaitombofamba Kudamba kwa mambo kuti zvinokhala zvipesa zvinokhala zvikira mungona ndwezi. Anzi wakambofamba here kuti muzoona kuti izvo zviri kubva nekupi? handisati kutofamba ndiko kutotangawo kuti ndimbofamba ndagara muchifamba tichienda kumapostori kumachechi Ate ndakakhala ndikuyang'ana ati akazi ndikakhala ndikuyang'ana pamwe nawe ngazi kuyamba umwe. Anzi ndakatarisa so paakadzi uyu kadzi haazokutanga akadzi uyo. Angachite ngati wagula galimoto zitatu kulodambo pomwe akazi atatu. Anzi wakatenga mota 3 walorawo futi vakadzi 3. tokada siko Zvimwezvo Handizvozvo. izvozvo chabwino mzukuru. Anzi zvakanaka muzukuru. Kufunikana mugwere pabozi na mbumba yako iwepo. Achikudikana uwe pamwe chete nemhuri yenyu. Makakhala mabwera pabozi. Kana mava pamwe chete Ndikuthandizeni zvikhale zvokumaramara. nokubatsirai zvogara zvapera. Si pamwe pachizimu pana chizimu pamwe pachifunga ndichichemedwe chizimu chimwe chakakhala tuchichemera ankhala kumva zvichikhala chikulevamba. Anzi pavatoni mdzimu udati udaidzwe but mdzimu kana wadaidzwa anonzwa zvaunotaura ndiani? Panapa hapana. Pamkhala pafunikana ndabalo wako iwepo. Sapani pachidikana pane hama dzako iwewe. Si chizimu chakakhala chakuleva pamfunikana ndabalo wako iwepo. Akhala kumva ambo pomwe kuti chani chikuledwa pamwe pa zvimwezvoni. Azvochida mdzimu kana uchitaura kuti hama dzako dzichinzwa papa kuti zvikutaura nedzimu zvichokwadi here kana kuti hazvisi. Kuna mazimweko. Kuna mazimweko. Ekumamondo nakhala ndikufuna kumwe kwanza mwenzi kula. Ikhani nyimbo zoro. sango sangamai Sango garandeka sango ndegandeka sango garandeka sango sangamai sango garandeka sango sangwero sango garandeka sango ndegandeka sango garandeka sango sangamai kukhala kwamuchita mwepo mukhala lini muchimvera na lini ate mbumbe yani mwepo ndikakhala ndikuyang'ana papanja kumenyana basi. Anzi ino zikuru nona kugara kwenyu mulimenya muwirirane zvakanaka ende kugara kwamunoita ndokungorovana chete. Mbumbe yani mwepo muna nkhala kuna kumenyana po. Mulimenyu varume anda zvokungorovana chete. chokwada siko Mambo ankhala na mambo mai. Kana simba anenge ana simba dzakanyanya. Ngambodo ti mambo lekelekele mwaile mphepo chimodira zikulu. Anzi akusuta anzi simba lega iroriye imhepo. Khala mulibe kudzikonzesa patsogolopa panza khala ambo pomwe nkhani ya harassment. Anzi magara msina kuzvigadzirisa pamberi apa panozogara ziri nhau dzerufu. Muntu adzamenya muntu kupitira tonkana harassment. Anzi munhu achazorova munhu abva tofa panguva achipinda munhau werufu. aiwa ndotobvunza kuna sei kuti ndinobatsirikanawo sei kuti kuya apa ndakuya ndegani vamwe vacho unogona kuti ukavaudza vanogona kuyamba Chabwino nzukuru. Anzi zvakanaka muzukuru. Ndofuna ndikubasire mankhwala wangu. Andati kupe mushonga wazvinzwa. Ndakhala ndakubasira mankhwala ndipano mbumba yako nkhale kubwera. Anzi kana ndakupa mushonga idini mhuri yako inouya Ndakubasire iwe. mankhwala mwe afunika ndakakhala fika aliyo na mankhwala mwe apo kubwera afunika ndabwera na mankhwala mwe nkhala ngumafuna kubona. Ndikubasire kamkombo kama. Mushonga uwo kana wasvika unosvika unotaura nawo uri mumwe muitaura nyama yako kuti muye kuno kwandiri. Kana mauya mudzoka na mushonga musausiye kwakusiye. Ndambizana kwa.
Ufuna tipanangoti chemirembo pang'ono chizimu chiri panayopo tipanango chingabule chikakhala chalipira kubwera unzabwera basi chimera chibwera kubwera chabwerambo basi tinkhala tikumva tichifuna chani tikhale tikuthandiza wamba ndura wanza patapo daiza chidzimu chili pauli chakauya tochiwa chaligakuya unozodzoka chibatsira sekula muzvengese yamba vanzvengese apa kapikwa bata uno muzvengese ndodo Sango sangamai, sango garanega, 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 sango sangamai. Sango garanega, sango sangamai, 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 sango garanega. Njoani ukudei taula tizwe njoani wewe wabva kupi? Usaweka checherere uya usaweka checherere ikani nyimbo mwana ikani nyimbo zamamvu ikani nyimbo inango zamamvu Dimuno ziani? Tina segura. Tina mvumbi. Oh, amvumbi shikajwana kamvumbi. Amvumbi mushanda kupi kamvumbi. Mandishedzi.
takusheza kuti tionane tiziwe kuti obva kupi iwe Mvumbi. Kwandirupa. Unobva kupi? Kwakaoma. Kwakaita sei? Jule radu rufuna iyana pamwe. Saka uri kuda chii apa zvino kuda chii kuya kwawaita? Ndikuda kutaura nevazukuru. Ndaida kutaura nevazukuru. Pane zvikunetsa. Taura tinde chichikunetsa. Musha wangu shuwa. Tikusiyasiya musha wangu uchitambura. Sachichika zvakanaka vazukuru munosara navo pa nhengi zvamafamba muri mega. Sokonoka muze richa zichimera mbumba yako yenseni kare kubwera wachireva nayo si mbumba yako ndinkara kudziwa ndinkara kudaiwe kwesipana ndinkara kudziwa Apa unozodaidza mhuri yako iwese wozotaura nayo ndoinoziva kwaunobva nekwaunogara. Wanda mzukuru. Mambondishedzerei. muze rufuna tikuthandize mbumba ikhale kubwino kwenu. Dala tikubatsire mhuri yako igarewo zvakanaka. Changwa mbumba yokukhala musokuneseka pamwe pano. Hatikuona mese mungonetseka. Mhuri yese ingoshupika. Havasi kudzwa zvandinenge ndichivataurira. Havanzwe. Tinoya ndichivaudza zvandinoda kuti vaite. Ivo havatedzeri. Saka imimi mukundibvunza kuti unobva kupi? Imi munobva kupi? Mandishedzerei. Saka ndinisawira wako ndifuna kuthandiza. Yoko rimenzere nyama kwenje. Ini ndinisawira wako ndikutokubatsira. Ndikutokubatsira ini kwandinobvawo sawira wako ini ndinobva Mozambique iwe unobva kupi? Tiri mukorekore. Muyeratso. Tiro muno. Mwapichemo. Muno Munyombwe. Munyombwe. Makachenjeresa. Saka tazivana. Makachenjeresa. Ayo ndinisawira wako. Batsirai vazukuru vangu. Vazukuru venyu vanobatsiriwa vese. Vachabatsiriwa vese mupa kuti muye navo pamwe chete vauye vazukuru. Kugara kwemunoku. Mubatsiriwa pamwe chete. Ivo ndovanoziva kwamunobva kwamunogara. Chizimu chikara chimerwa nzukuru. Ati mudzimu wanga udaidza muzukuru. Chobwera pang'ono chiri kubwera maningi. Anjauya ali vashoma hatina kuya zvakanyanya. Tageza chimisa. Tazochimisa. Si palibe munthu mnango angakhala kule vana vamwe. Nokuti hapana mumwe munhu angakwanisa kutaura naye. Tandochera mberambo basi kuti tikhale tikudziwa kuti kuna chizimu palibe. Tangodaidzawo chete kuti tigare tizive kuti pane mudzimu here kana kuti hapana. Munthu uchimedwa nkhani ya mzimu pamfanikana mbumba ya nsene ikhale igere pafupi. Hanzi munhu kudaidzwa nhau emudzimu zvinochita mhuri yese iri pamwe chete. Ngimba nkhani ndikulero. Hanzi kuti ndaizva nditaura muzukuru. Wakhala kufuna kuti bvinsene ndikhale ndikuzvikwanza pamwepo. Hanzi kana uchida kuti zvese ndizvipedze ndizvigadzire papa. Pamfanikana ndikuenda mbumba yako. Unofanira kuya nemhuri yako.
na nguo zishipa neichena neyaluzuri pamwepo anzi nejira litema nele white nele blue ndongozi kufuningana ndobwerana zimwe ndo machira kuti anthu enayo ndikuthandiza ndikubatsire. so chakuyamba ukabwera na mbumbe yako imweyo bwensenezvo chizimu chimwecho tichikhale mzimu nkhala lini pana chinthu chakipa so anzi ona kwani muli yako yese ona mzimu kuti ugale mzimu augale pane chinthu chakaipa mphepo imweyo ifuningana tichosewe simu makhala nakasereriso pamwe anzi mhepo yenda kuti ibviswe nokuti ukatule musha magala mune ngozi nakasereriswa namboti kuti kupha munthu basi anzi ngozi akusikunzukula ya munthu chete amba wachinzwa sipana munthu anyabasa adajedwa kubiri yace kutengedwa njinga pomwe anzi pane mshandi akajirwa mali yake akatolerwa kuti baskolo limwezo lifunana likwanzedwe wamonekechiro mbumba imwe apasiriwe anzi zviro zvacho zvigadziriswe hama dzemunhu yeyo dzipiwe mukule kwambali kulipiwa kumukule pafuningana kulipiwa ndokunonzi kulipa pamana kulipwa ipapa anikakunana mwe wazvinzwa zvakanaka here papa muzukuru munati machita zvimwe chizimu chimwechi kuchichemera muchichemera chichibwerera uchikhale chikuthandiza palibe hamusati maita izvozvo chizimu cho nemuchingodaidza chete chienda chidaidzwa chichienda chakuyamba pakufunikana kuti mphepo yakuipa ikhale kuchose muhimu khale mulibe mphepo achokutanga pala kuti mhepo yakaipa ibviswe musha mugare musina mhepo unoziva kulea mwana hazvine mashoko amwe kutaura here zvokureva handina sitaida kungotaura uchiti kuti tinoenda kuchechi tizive kuti zvinenge zvobatsirikawo sei chakwena nzukuru hazvi zvakanaka muzukuru ukafuna iwepo kuti mphepo imwe tikhale tikuichosa tinkhale tikuichosa ukakhala kufuna kuthandiziwa ukakhala kuifuna kuti tichose tinchosa hati abale wako palibe so ukakhala tikhale tikukonza pamkhala kufunikana abale wako kwere hanzi wakada kuti tibvise tinoibvisa hama dzako chaidzi dzisipo asi kana uchida kuti nengi tisabvise tinomira hama dzako dziite sei dziuye dzokana kuuya muri pamwe chete iwepo kufuna chizimu chimwe chikhale chikukonzewawo kufuna kuitwa grace hanzi mzimu uda kuti ugadzirwe here kana kuti udari zvechechi ndoita kuti pandichauya nehama dzangu mhepo yacho yogona kutaura tozobatsirikana chakwena nzukuru ai zvakanaka muzukuru ankhala nakupasira yamweyo upita una mbumba yako uleve nawo ankhala kubwera wensene palibe ankhala kubwera hanzi shoko ndakupa uda tiende kune mhuri yako yese muende munowirirana hanzi vese vanouya hapana norama hanzi wanza zvakanaka mbasiri mankhwala yamwe ima ndibasiri vananga mankhwala yamweya nzukulu ndikupasira yamweya hanzi shonga wada kupa muzukuru kamfuningana ndokakhala upika upita kumuyi kumauro upike ntsima lung'onong'ono ukapika ntsima lung'onong'ono lensene upite nalo pathengo udeketezere kuti chizimu bzensene bzakuipa ndikufuna bzimembo pang'ono bzinthu tikubzidziwa tinkhala tibzikonza patsogolopa bzinkhala bzichitikwatama kuti mwene hanzi nenge wakasvika unofana kuti unobika kasadza kako kadikidiki mukagaba so uchiri shonga ubva waenda kunenge sango unoteketedzera kuti mhepo dzese dzakaipa zvese midzimu yese zvida zvakanaka kwandiri asina zvakaipa zvichidzingidza zvakaipa ati ukakhala waika pathengo pamwepo ntsima limwelo unofuningana ndiyang'ane mumdzulo mawa machibese nzafuningana kupita pomwe dzayang'ana kuti ntsima limwelo lajewa liribe siyo kwakakhala wapedza liribe kujewa palibe zvikwatama pamwepo wakakhala lajewa udzeti mzimu yako yakhala yadaira pamwepo asi sadzana kana waenda nalo walisiya kusango ikweyo hafani kudibira kagaba kaye kana ukasiya kakadaro ukana lajiwa midzimu yako yadaira ukana risina kujiwa midzimu yako yalamba wazvinzwa chabwino nzukulu ai zvakanaka muzukuru mafara mazinji atingakhale tikulira pamwepo pamfuningana ndiwepo ubwere ubozi na mbumba yako hanzi hapasina mashoko yakawanda tingataure ipapa muzukuru zvinoda kuti iwewe uye pamwe chete nemhuri dzekwako saka ndikakhala ndikupeza pamwe pako pankhala pachibwera njoka zibwera chidzipa njoka zibwera zichipa hanzi apa ndakazviona pako pagara pachiya nyoka dziuya uchiuraya chete
Wekana wekukumbuka titangula nyezimwecho njoka zibozi nazibozi zikwera. Wega kusafunga kuti sei chitika izvo zinyoka zichingouya chete type imwe chete. Nenge kusaziva taikufunga pamwe nyoka dzedzingofamba. Chakona nzokolo. Zvakanaka muzukuru. Sudzoka ningupeza wakakhala kwera na bala yako. Sununguka ako ndinokuona kana wauya nehama dzako. Ngoza lokwera nazo. Anzikhala machira udziwa wayanzwa here. Ndayanzwa. Chakona mufuna ndokuyese. Zvakanaka kwatuve nayo. Usanga unkhala ufunika ndokuyese usvipa na muchena. Anzi chuma unofana kuya nechewhite necheblack. Chakona sidzoka nzokolo. Zvakanaka sununguka ako muzukuru. Nzokolo amba sidzoka. Zvakanaka zukuru sununguka izvo. Sununguka iya zukuru. Ina mambo. Ina mambo. Ina mambo. Andika mambo arujane sabayane. Wanda yajeneka. Andika mambo arujane sabayane. Wanda yajeneka. Ayo aye ayo. Wanda yajeneka. Ayo aye ayo. Wanda yajeneka. Andika mambo arujane sabayane. Wanda yajeneka.